Mutungamiri wemene opposition nyika yeZimbabwe vari kuGenison Chamisa vouya vachiti aiwa our time is coming pamusoro aiwa pama-elections aiwa election victory yaitika kuBotswana kuchionekwa kuti after 58 years aiwa the opposition ichitraya ichikoniwa aiwa vamwe vachiti ichiriga ma-elections pambatoona kuti finally yakazozviita. Nelson Chamisa anobudikira achikomenda achiti aiwa vakomana ve the regime kana the ruling party vanouya vachiganza vachiti aiwa the ruling party ZANU-PF ichatonga kusvika madhonga ane nyanga, they must be warned. Sana mina mashuka muda nyumba panapa ilikuwa subscribe or like or turn the bell icon. Chimna mchanji radio vanoposta this picture of Nelson Chamisa nyora chiti President Nelson Chamisa speaks on Botswana elections, salutes President Masisi for accepting defeat. Vanobva vauya nyora vachiti fellow citizens, our time is coming. President Nelson Chamisa speaks on Botswana elections. He salutes President Masisi for his willingness to respect the people's will. Ndo mashoma muda tarakana bachiti aiwa President Masisi vanozikana kuti aiwa akanga ari ally yaindi mina akagonya kwa elections pakaitiwa vanhu vaitotya vachiti vanobudirira here apa zvinhu zvingaitika here. Vatoona kuti aiwa the election victory yakazobuda, uchiona kuti aiwa the opposition ichitora majority, aiwa party ya the former President Masisi ichiluza, zvakashamisa vanhu vakaona kuti aiwa nyika yeZimbabwe the opposition tona Nelson Chamisa anoti aiwa nyangwe nesuwo time yedu iri kuuya zvichanyatso kuitika kuti aiwa tiyakwanisa kuita sezvakaitika kuBotswana. Tudze mafungiro enyu motodipa pamusoro pechitiko ichi. Ndinongombe section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.